Mufaro wangu kugamuchirai zvakare pazuva ranhasi vazukuru vasekuru sei ndanditi raiterera muzukuru satataura nyaya dzatinadzo panapa kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you muzukuru to please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell whenever I upload a video kuitira kuti unge uri unoziviswa. Thanks very much kune vese vakasubscribe handiti right. Inzwaika vazukuru nyaya yandauya nayo ndandataura nyaya yangu handichakurumidza haina kunyanyoreba announcement right. Nhasi ndiri kufara vazukuru. One of my daughters and my second born daughter, she turned 9 today. I just want to say happy birthday from daddy handiti. Happy birthday to you sweetheart handiti right. And also happy birthday kune vese vakazvara musi wa1 September, 2 September and 3 September. A big shout out to you guys handiti. Nenofuti mangu ndomo muna September right. Chiteereka vazukuru mukutendera kwandachita mastreets esocial media nezvo takabva tasanganawo naHope Ching'ono achinzi apiwa bail handiti. Chinova chinhu chinofadza kuti munhu kana anga akasungwa ari kuseri handiti munokuziva kuti kuseri hakunakidza vazukuru. Ndosaka paakasungwa mese makasimuka mukataura mukati free Hope Ching'ono. So ndiri kufara because now he is free, he is outdoor. Bail nyaya dzichinenge dzichiri kuongororwa zvizere handiti, but at least ave kumba akwanisa kunoona mudzimai nevana handiti. After 45 days akavharirwa ari kuseri. Chinova chinhu chinodi chinhu chinofadza vazukuru. So ndoyandari ndiuya nayo muzoziva zviri kuitika kuti aiwa noizi yaya yamakamboita muchiti free Hope Ching'ono at last azobuditsiwa, though abuda on bail ye 10,000 Zimbabwean dollars handiti. Chinova chinhu chinodi chinhu chinofadza kuti at least kana justice inangwanziwa zvemutemo but justice system ichipa vanhu bail yokuti vanhu vaende kumba nyaya dzavo dzoongororwa dzotongwa vari kumba. Chinhuwo chinenge chichifadza. Ndoyandati ndiuye nayo vazukuru munge muri munoziva kuti zviri kuitika pamunenge muchifamba nyaya munenge muchizodze kutaurawo nevamwe kuti aiwa pane nyaya yakati iya nyaya takamboita noise yakati free Hope Ching'ono ikazokonzeresa kuti Zimbabwean life matters inge iri inopinda mukuomana uya kana kuti muchinda uya journalist abuda handiti. Ndo nyaya yandati tinge tiri tinozivisana vazukuru. Chiteerera muzukuru vasekuru vanenge vachida kutaura vachimhanya kuti vasvike pane nyaya, vasvike pavanopedza nyaya dzachona handiti right. Chiteerera muzukuru. Timbotaura dzebusiness manje handiti channel yedu iri kukura. Thanks very much kune vanenge vane zvavanenge vachida kutaura nasekuru. Ungave une ndina vazukuru vangu vakawanda vanenge vachiti sekuru toda kuti munge muri munoti marketero zvakati. Sekuru tinoda kuti munge muri munozivisawo vamwe nezvemachannels edu nezvatiri kuita. No, mukana wazaruka vazukuru. Mukana wavepo. Nhamba dzandaisa panapa unoya totaurirana kuWhatsApp and then tozivisana kuti zvinofamba sei handiti. Zvete ndosaka platform ino iripo. This is your channel vazukuru yekuti kana une zvauri kuita zvinge zvinoendawo kure handiti, and this is the right channel yekudaro. I think you can see kuti channel yakura, channel iri kuitawo maviews achikwira. Thanks very much vazukuru. Ngatitaurirane kuma-comments kuti what do you think nenyaya yatakupai pazuva ranhasi. Once again ndichida kuti happy birthday kune vese vakazvarwa 1, 2, 3 and also a special happy birthday shout out kune mwanasikana, mwana wasekuru Tanyaradzwa Keila handiti. Much love